kumbare kumusika kumabhanana kuti kutenda chirongwa chakaiswa neHurumende chekuchenesa marara. Kutenda nzvimbo yedu yatinoshandira yanga ine marara akawanda asi takaunzirwa zvimagredha nematipa akatakura marara akanorasira kure. Saka nzvimbo yedu yachena, tiri kufara, tiri kukurudzira veruzhinji kuti vose vanofanira kushandira munzvimbo yembare vakurudzire chirongwa chakaiswa neHurumende neEMA chekuti marara ose aiswe munzvimbo dzakakodzera, mabhini nemota dzekutakura mabhini tinokumbira kuti dziuye nenguva, marara asawande semawandiro anga aita. Nzvimbo yedu tiri kufara yachena zvisingaiti. Tenda Hurumende kuti kana uri president wedu pamunakagwa wakagona zvawakaita. Takanga tatochema dai vasina kupindira variwa mene patataisa nekanzuru yenyu yamunoti kanzuru. Makore mangani chikonzi kanzuru but hapana chaita sei chaibuda. Marara isobhadhara isu kana kutoti winga nhasi kuti unzai mapepa enyu tokuti aya mapepa atakana chikwereti isu. Hatitarisira kuti mutibvisire marara kana tisina chikwereti but hapana waisabvisa marara. Ndofunga anga atone 2 years neimwe mwedzi nearly 3 years nokubvisa marara. Totofuna kuenda nai mititire marara zvonzi hatina diesel mota hatina chisakati imweno tinoenda kupi tichigara muno muHarare macho toenda kunorasira marara but chataigona toisa marara edu panzvimbo 1 ipapo pekuti wakauya utorawo hazvivanetsi. Izvozvo waraiti zvazvabviswa neHurumende ngavachititeera kayo kanzuru vacho wachitokana after 2 months waraiti ndokunoya banana ndokunoya mengo misika yese kai inoda kubviswa china but hawabvisi. Wakapanana mota dzavo kuti musi wemande tiri kutakura parengi, musi wechipiri tiri kutakura apa, musi wechitatu apa, musi wechakati apa. Marara anoita here muHarare muno? Haite. But zvese izvozvo tanoita nazvo zvekanzuru izvo. Kune vanoita zveuori pakanzuru ipapo. Ndinonzi Brenda Musabayana, ndinobvawo kwaHondi, tinouya pakajuni kunotengesa mabhanana. Pakajuni pakapazara marara zvisingaiti, saka tinotenda chirongwa chekanzuru chakauya kuti vaisira kubvisa marara. Takatenda zvikuru nokuti zvirwere zvekorera zvaizowanda zvakanyanya vanhu vachiparara vachifa, asi tinotenda nezvavakaita chirwere kanzuru ndo yakakonzeresa kuti marara anga aiwanda because kuti azotakurwa izvozvo inenge pabaita 2 years some months vasinawo chambuo zvatakura saka zvinotokonzeresa kuti marara anowanda like vanhu vanenge vachidetena vachitakurwa vachiunganidza panzvimbo saka ivo vanofanirwa kuchatora woenda nenguvawo wachienda nawo tichisa marara nokuti marara anoramba achiturikidza after it's obvious kuti anotongowanda. Asi kuti vanhu vacho vanenge vari kubhadhara mutero vanenge vachitengesa kuno? Yes, ari kubhadhara mutero tishu wevanhu saka nemari yemabhini zvese iripo. Kamembe watevera here kuti muri kutakura marara kana kuti vaita hatina fuel, mushini wakafa. Kana muine dhiziri renyu munogona kuzvitengera dhiziri modira mushini modira marori saka ungazvikwanise. Saka iko zvino marara akabviswa zvii zvamuri kuita kuti pasaita dambudziko kuti matutu emarara anongoramba achiwanda? Isu tongoisa panzvimbo patati tichingoisa tichimaintaina but tine chine chikumbiro chekuti ivo ngavachiuyawo vachitora in time. Hatinotenda nezvatakaitirwa neEMA, hatatanzwa nemosquito asi nharaunda yedu yanga isingachafemeki zvakanaka. Saka tinotenda nekuda kwechirongwa chakadai chatakaitirwa neEMA.